zvese zvandinotaura ndezvechokwadi. Ndikanyekwa ndichabatwa nemhaka. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro dare ramambo Mutasa ndauyawo nenyaya yangu mukati medare renyu. Ndinotwa Chikodziro. Ndauyawo nenyaya yangu mukati medare renyu. Ndinogarawo muReading Mine. Ndinogara mudzimba dzekambani. Murume wangu akashaika 2021. Ndikasara nevana pamba ipapo. Imba yandinogara ndeyekambani. Ndinogara pa 99H. Pamusoro pane 99, pane 98. Pazasi pane 100H. Dzimba dzatinogara dziri kwekupedzisira kwekomboni. Patakagara ndiri pakati pe 98 ne100. Saka kuwako kwakaita dzimba. Dzimba dzakati 98 iri nechepamusoro, ini ndiri pakati pazasi tichidzika ku 100 kwekupedzisira. Kuwako kwakaitwa dzimba kune waterway, pane drain rakawakwa rinorasa mvura richidzika. Mararamiro andinoita pamba, ndine vana vasikana vandinawo, vakunda vangu vaviri vandinogara nawo. Mukunda mumwe wacho murume wake akadhirikirwa mumakomba akafa muna 2022, akasiya nhumbu ine 2 months. Kamwana kacho ezvino kaane 3 years. Mumwe wacho ane vana vake vaviri aripo pamba ndinogara netuzukuru. Saka mararamiro andinoita ndiri pamba ipapo pa 100 pa 98H pana baba nemudzimai nemhuri yavo. Inini ndiri ipapo ndiri mudzimai akasara ega pamba nevana. Pa 100H ndipa penjeniya akasoenda kupenjeni. Imba yendakaipuwa 2016 tichibva kuActurus nematransfers. Ndine 10 years ndichigara ipapo. Papenjeniya panogara maloja. Panouya type netype dzemaloja vachikona nawo nemuridzi wemba vachienda. Saka nyaya yangu ezvino ndigere ezvino maloja aripo pana mai ava nevakomana vatatu vari mune imwe spare nemumwe mukadzi nemhuri yake vari kudhore kuseri dzimba dzedu dzine madhoo mairi. Ava vari kudhore kudining ndio kunofamba nemvura ichidzika. Vari kuseriwo vanogarawo ikoko nevakomana vari zvekare vari kudhore kudining. Ndi magariro andaiita nawo pamashure taisototaudzana namai ava zvakatonakawo tichitosheya sevanhu vakagarisana. Nekufamba kwenguva ndakazongoona ndega kuti mai ava vachada zvekutaura neni. Ndaisomhoresa ndichimhoresa kusvika ndakanga ndakungomhoresa ndini ivo havachandimhorese kusvika ndazviona kuti mai havachada zvekutaura neni. Kubva ndangonyarara, kubva ndagara. Saka pamashure apa ndaibuda ndichinovaka kustendi kwangu. Vana vangu vaisara pamba ipapo. Ndine mumwe muroja isingle mother anotozvishandiro kwaanoshanda, neuyu ane murume akadhirikirwa kumakomba ndio vana vandenge ndinawo. Mumwe wacho ngachishanda kuHarare. Saka ndaiti ndikabuda ndodzoka wonzwa mwana achiti mamai tambotaurawo nevakomana wepanext pale apa vambouyo tikatandara tese. Asi vakomana havanzi munodzidiko mvana idzodzidzi matadzi here kutsvagawo vasina vana. Munadiko mahure iwaya matadzi here kutsvaga vasikana vasina vana. Ndongoti anyararai hazvina basa siyai zvakadaro. Takagara. Saka ndingati nyaya yangu iri apa musi wa20 May. Musi wa20 May ndakamuka pamba ndine mwana wangu musikana anga ari kuHarare ezvino ari kuno ari kushanda kuPenhalonga. Ndakamuka pamba kubva ndati nhasi todoita tsara mumba. Ndakaburitsa zvidziyo zviri mudining pandaisa panze. Kubva tamuvha zvinhu zviri mudining. Kubva tatsvaira. Kubva ndatsvaira tadzosera zvinhu. Ndikati mwana chisara iwo uchikoroba. Inini ndaakusuka panze. Zveshuwa ndakabuda ndikasuka midziyo panze. Ndaisuka ndaitotaura namai wepa 98 waiti wacho hembe dzavo vari kumugani
kweyadhi yawo achitowacha nekuti dzimba dzedu dzakabatana. Ndakasuka midziyo tichitaura namai iwawo, taitotaura nyaya dzemushonga nekuti pamba popeke pabva mudhumeni tichitotaura nyaya dzemishonga yekuisa mumagwere. Ndakasuka ndikapedza, uyu aitsvairamba. Ndapedza ndakagara ndiri kuseri ikoko, mwana achikoroka. Amai ava vakabva kudhora uri kudhaini, kubva waenda kuseri kune mumwe wavo. Kubva wasvika zvikanzi nai mai Lucky ndiwo arasa here zvinhu zvitema-tema zvandaona kuseri uku. Mai vanonzani? Mai vapi? Wakabva kuseri. Vandonzi mumwe ndiwo vari papapa. Zvikanzi ndiwo here warasa zvinhu zvitema-tema zviri kuseri uku. Ava mai Lucky vaibva vati kwete handisirimi. Zvikanzi kune zvinhu zvitema-tema zvaraswa kuseri uku. Munhu anenge achida kumbozviedza kuzviita ani. Chokwadi munhu kuti angatore dhodhi rekumba kwake kuuya kudira mumba memumwe. Zvinoitawo here izvozvo? Munhu anenge achida kumbozviedza kuzviita ani munzvimbo muno matigere. Zvikanzi tinenge tichitoudzwa nevanhu vachitinongedzera kuti munhu uyu muroyi. Nhasi tazozvionera tega kuti munhu uyu muroyi. Chembere, enda kumaruzevha uko. Hanzi chembere uchiri kugarire chiipapo. Enda kumaruzevha uko undoroya nedzimwe chembere. Tisare tigare isuwe chidiki muno kukundwa nevana vadiki kuwakadzimba. Basa rekuchengeta mvana dzisingaroorwi pamba nemahuri anochiva varume vedu. Saka namaiyo panext taingotarisana. Ndakabva pavakapedza kuti nemahuri anochiva varume vedu, ndakangosimuka kubva ndatenderera ndakatarisa kudhireni rinorasa mvura. Ndasvika ikoko ndakaona zvishuwa mutsvairo, mwana akatsvaira kudai. Kubva ndadaidza mwana ndikati uya pano, ndiwe here watsvaira apa? Mwana akati hongu. Ndikati zvawaita izvi wakanganisa. Chinzwa mashoko aakubuda. Zvawaita chitora bhaketi nemutsvairo uye udire mvura utsvaire zvidzike. Mwana akati mama, mvura ndinodira asi kutsvaira handisi kuda. Ndikati uya hako nemutsvairo nditsvaire nini. Mwana akatora bhaketi nemvura akadira, ndikadzika pazasi ipapo ndakatsvaira. Mai ava vakanga vatenderera kuseri vakaramba vachitaura zvavakazenga vakutaura variko kwandina kuzvinzwa. Ndikatora bhaketi, mwana aidira nebhaketi ine ndichitsvaira. Ndikapedza kutsvaira ndikati mwana ndipe chikoroba. Ndikakoroba mudhireni mairasa mvura. Chikonzero chakaita ndikorobe mudhireni ndaiziva kuti zvichanzi matotesa dhireni redu. Ndakapedza ndikapinda mumba mangu ndakapatikana pandatora foni. Kubva ndafonera muridzi wemba ndika ndimi here makaudza maroja enyu kuti ndiri muroyi? Avakati anhoye zvadini? Ndikati chiudzwai namai vari pasaiti. Zveshuwa ndakatora foni ndikapa maiyo pa98 vakatsanangura. Ndapedza kudaro ndakatora foni ndikafonera vana vangu. Vana pana akatanga kusvika ane murume akadhirikirwa mugomba, ndiye akatanga kusvika. Akati mama zvadini? Bva ndatsanangura. Mwana akati mama nyaya haina kuchipa, ngaiende kudare, takuda kutoziva uroyi hwenyu mhai. Zvakanaka. Zveshuwa ndakasimuka ndikaenda kudare ndikanokwidza nyaya yangu ndikadzoka pamba. Ndadzoka pamba ndakagara. Kufunga zvekumazoro doka murume wamai ava akauya kubva kubasa akadaidza mai vari panext. Zvese ndinozvinzwa nekuti ndiri pakati. Akadaidza mai vari panext akati uyai kuno. Ndofunga aida kuzama kuti abvunze kuti chii chaitika. Mai vai vakadzika pa100. Vadzika pa100 vakanzi imimi matumwa here? Ndimai avaibvunza mai wepa98. Imi matumwa here? Ndimi kakomiti yemakuhwa. Muri kuda kuti tadzisa kudya sadza panapa? Ibvai pano. Imi baba imipindai mumba. Taizvinzwa. Zveshuwa mai vakangotena vakanyarira vakadzokera kumba kwavo. Takarara chaive chitatu usiku. Siweji yakabhuloka pamba pangu. Siweji yakabhuloka ichidzika ikoko. China handina chandakanzwa. Friday kuseni ndakamuka zvekare. Mai vaiva panext vaidiridzawo gadheni ravo. Ini ndakamuka bvandatora ndiro bvandakusuka. Ndichisuka mai vakatanga vakadzoka futi kusingi kuseri nekuti masingi edu ari one line. Vakadzoka
zvikanzi munhu akada kundikonfuranda panyaya idzinini chembere ndinorova. Munhu ngaaende kwese kwaanoda, chero kwamutasa ikoko ena handichike munhu ba. Vatanga kudaro, mai vari pasaidhi ndakangofamba kudai ndikati mai Katema, inini ndakuenda kucivil court ndinopuhwa peace order ndichimira mapapers yangu ekwamambo. Ndapenda kucivil court. Mai vakati sadza mungarimedzere kana maakuramba muchitukwa everyday mungaridyo here sadza pano. Chiritangai maenda kukambani munotsanangura mararamiro amuri kuita muri pamba. Kati zvakanaka. Zveshuwa ndakasimuka ndikabereka muzukuru wangu ndikaenda kukambani. Ndikasvika ndikatsanangurira kambani zvese nekubva ndaripota sewage ndikatsanangurira wekukambani zviri kuitika pamba. Ndichitsanangura akanyora tsamba yake akati nyaya yemataura ndainzwa, kana paine nyaya yehuroyi isusu hatikwanisi kuti tiipindire nyaya yehuroyi ine chapter yayo. Kana mati muri kuenda kwamuda kuenda isu hatikudzivisei, isu chatinotonga imba yedu. Asi tsamba yandanyora iyi ndakuendesa kuvakuru vangu. Hata zvakanaka kudzokerai vandadzoka kumba kubva ndagara yange yaafriday. Saturday kumazuva rodoka masamoni akauya ndikatambidzwa samoni rangu ndikagamuchira. Vatambidzwa samoni ravo mai avo messenger achingobva zvikanzi tonopedzerana kwamutasa ikoko. Ndida kutonofumura zvakawanda ndasvika kwamutasa ikoko. Ndiwo mamiriro akaita nyaya yangu. Simukambi. Mauya naanani? Ndine hanzvadzi yangu nevana vangu. Nemama 100 aripo ere 98. 98 anakuya. Alright. Very. Awandu 100. Mauya nani? Ngweni mumyongo. Yauza kwaru wani. Wana wenyu ngawauya. Tarefu. Pamusoro Mazisi vasu zvataura. pamusoro ivashi. Ndingati musoro imambo. Ini munogara pana bhanditi. Monica Tashu. Ine ndinogara pana bhanditi. Kumashure ndichangouya. Sezvavataura kuti taitomborosana. Tikazosvika pakusamborosana. Ndine zvikonzero zvekuti kana dare ikazonditendera kuti nei ndisina kuzengenda kuvamhorosa tiri vavakidzani. Chechipiri pamatauriro avaita kuti mugero upenyu hwavo pamba patinogara kubva ndichigarapo vane tsika yekuti kana vachitsvaira marara vanotsvairira kusaidi kwedu, kana vakawacha mvura vanodira kusaidi kwedu. Saka umwe musi ndabva kubasa ndakandapinda shift yemakuseni ndichipedza afternoon. Saka ndasvika kubva kubasa kumapasti 4 ndakasvika mbva ndaona mugero ine tsvina tibva tadira mvura tichikwesha mugero. Dadaro over the night ndopakadirwa tsvina yavari kutaura mugero pamusiwo patiri kutaura nezvavo. Ndichibva ndamuka makuseni ndichienda kupota kusingi ndichinobvunza kapo inogara kusingi, mai laki mugero wandakatimina nezuro zuva rodoka ndimi here maisa tsvina? Zvikanzi handisi. Ndikati zvinhu zvaitwa over the night because inini ndakakilina mugero ndabva kubasa ndawana futi ine tsvina. Saka izvezvi waiswa zvetsvina zvichiminzi munhu ari kuita zvinhu asi munhu ari right, nekuti pakugarisana hazviiti kuti nditore tsvina yangu ndirasire kumba kwangu. Ndo pandakataura, ndo mashoko andakataura ndichibva ndanyarara ndaguma ndakadaro. Handina kutuka munhu, handina kuenda kumba kwemunhu, handina kutaura nemunhu. Ndakataura newandinogarisana naye ndichimubvunza pamusoro petsvina. Ende tsvina kusiri kutanga kuti ava vanobvisa tsvina kumba kwavo vachiisa chero vachitsvaira yadhi vanotsvairira kumba kwedu. Tichinyarara zvakadaro hativabvunzi hatitauri navo. Saka ndakatoona kuti kugarisana kwangu navo kunonetsa. Ndibva ndagara ndati ndigare ndaisa social distance pandiri navo kuti ndiavoid kunzi ndazomisidzana navo ndichipopotedzana navo. Regangu ndigare ndakanyarara ndiri pamba pedu.
saka ndo magariro andakaita handitauri iyi nyaya idzi just a social issue ngoti hamuswirana musikugarisana but my suggestion nyaya yangu ndeyekuti mukaona kuti hamusikugarisana iyo zvamusati mariyana simada kuzotanga uriyana vanoja kuenda shaya manje kutanga uriyana vanochapa saka to avoid that madi kuenda kukambani muite request for transfer yekuti kana kuine dzimwe dzimba you can shift nedzi one mwoyo hapo saka kungogara kambani ndi muri kuloja inini kushanda ndikusenza paTMP plant I mean imi muri kuloja kaya not permanent handisi loja pamba pasekuru wangu alright saka hamutobvipo aiwa kubva ndine access yekubva sekuuya kwandakaita ndina kunge ndinondopermanent ipapo nditori ne 2 years ndakauya nemission yekutsvaga pekugara ndichienda kubasa changamiro vari kuti to avoid conflict and you can relocate kutwara kwese kunodini kunopera handina kupokana nazvo because impamogara ndepenyu inini pandinogara ndepangu. Murume wangu ndiye akanga achishanda muNetherlands akashaika 2021 saka ndakagara on behalf of my husband ndepangu. Okay, no, what we are trying to say chamunyasa kuona chamunyasa kuti mimi hamusikuwirirana chaiko kana kuti chingati ngaenda kudare I can't see it handisi kuchona because chimwe zvacho zvakaona ngezvavakadzi panongoita vakadzi 2-3 ndo magariro munotoita izvondombonoti kana musingadi musikuwirirana kana muri kutaurana musasimbozongotaure zvinhu zvekuita sei zvekubva zvinobva vhiringa because apa kana mavumana uroi nechi ini mukangoya kwandiri ndokuti aureri muda kuti muzive uroi endai pandai ndo panobatwa uroi panzara asi chinoitika maenda panze chiimani unokasavhauzobatwa manje nezvisiru zveuroi kubatwa zvimwe zvosina kufambira ando saka izvo ndozoti chiavoida mai kuti aiwa izvi zvinhu zvakaita sengeizva just respect each other uyu kana ari mbuya mukuru kwamuri just check it mutoreisa mai muchachembera munoti munoramba munosikana avo munezachembera wana hawapindiri mufaiti yamai ende nyaya yenyu kuti isavha yenyaya chava chati ibva yenyaya kushaya weight inyaya kuti munhu ari pakati 98 andika 99 dai auya ndiye nyasonitaura kuti munopogara sei chimunyanya kunetsa pakati penyu chimbori chii unozivaitinaini mamboya mauya kudai mese murutaura muri 2 murutaura ichi iyese there's no one apari kuya kutaura kuti zvesho havazoutaura ichokwadi kana havazoutaura ichokwadi because ava vana havakwanisi kuita witness yamai yenyu mukoti uyu murume wenyu hakwanisa witness yenyu mukoti and saka at the end of the day isu chatinoita kuona kuti ano wanhu magariro but the best thing that we can do kana mukaona chinhu chiramba chita sei chichiendera mberi and if for one of you kuendaite sei aite relocate yes kana mukadaro then vanhu masangana mamboresana kuti because chinonetsa ndechekuti you never know pamwe 99 ndozvo ndiye problem pakati penyu ndiye anotora mashoko kwachisawo kwachitora futi kwachisawo you never know usatodai 99 angari panapo ndiye maikwesaisa kutaura choka kuti mambo vanhu vamurikuona ava kana kuri zviri zvishiri zvambobhururuka zviri kungovhikana mberi asi handingamururambirwa because imi kuti muritaura I can't say no kune zvamutaura kuti zvamutaura handizvo iwe ndika zvamutaura kuti handingakwanisi kuti nditi handizvo asi pamuna ine independent person anotaura kuti ano mambo wanhu wakavamanaramirawo sure chiri kunetsa ndeichi then towaisa kuona kuti wei yekuti zvigadzirisa inogadzirisa sei but chingoripo nechoti vanhu ngatiri vanhu guys ngatimbodzidza kugarisana zvakadini zvakanaka ngatisatukane let's respect each other zvinhu zvandisingazivi handitauri nezvazvo because ndikataura nenyaya uroika nyaya uroika mwana munhu ataura nyaya uroika
inonetsa because munhu anenge akutanga kufunga kuti wazoziya sei urwere wako. So it means newe wacho uri kufamba uchinotsvaga zvako zvekutsvaga. Handina kuona. Saka it becomes something chekuita sei chinoramba chidai kuti uzive muroyi isadza unonge waroyiwa kana kuti unonge uchifamba nemuroyi iye. Ndo zvinhu tuche. Unofamba nemuroyi iye kana kuti wakamboroyiwa. And ndo zvinhu zviripo. So kuti munhu muroyi chiri chinoda justification, chiri chinoda proof, chinoda zvakawanda. So we cannot base that on chikutaura kuti muroyi tototi hauri muroyi zvishwa. No. Hazviiti. Isu tiri vanhu ngatidzidze kugara zvakadii zvakanaka. Tumwe tunhu twese ndotwe pasi pano. Kudenga hakuna sewage. Yakamazwa? Kana musati maenda kudenga isu takambobvayo. Ndotokutaurai kuti kudenga even nyangwe kwatoilet chaiwo hakudi hakuna because hakuna munhu anoenda kutoilet. Kudenga hakuna minda because hapana anozwa nzara. Kudenga hakuna mvura nekuti hakuna anozwa nyota. Andi unenge muchingoimba zvisina kana especially pandapedzisira kubva apa ndine kariyo kandaitofarira ikakondikoti kana vari pasi pano mukakaimba munogara zvakanaka musingatukani. Handitei ngatigare mbuya tichigara kamupenyu, ngatitarise mapositives chete pane umwe, ngatisatarise machinda. Well, the moment ndinotanga kutsvaga manegatives pamunhu nyangwe azoite sei azodii handizone kunaka kwake. Saka ini ndingoti pasi panapa ngatingogariri chii ngezvepapi because kwatiri kugadzirira kuenda hakuna zvese, hakuna mazombe, hakuna sewage, hakuna chazokutuka ifu nesewage mazombe. Ende waroya watoriko because waroya watori kupi, watori neside rawo kwawatoriwo kwamusikasangani nawo. Saka imi muchichuzai kuti muri pasi pana muda kuendepi, muda kuenda kune waro here kana muda kuenda kune wakuimba. Asi zvinokuendesai kugara zvakanaka nechii chiendai mugare zvakanaka. Kana zvanetsadi usunuruka hako usina zvinotaura. Mwari anondoona kuti mwana wangu akanganisirwa swadini kwanyarara hake, and God will reward you for that. Andizombe imi chidzidzai wana kuti wana musawenge next door. Handiti imimo next door modzidzisawo baba kuti baba musawenge next door. Upenyu hutodi guys, nguva yemupedza muri kunetsana nenyaya yesewage muchazoidemba. Warara pamubhedhi watarisa pasi wakuda munhu kuti akutarisei kusaidi, ipo uchazofunga kuti dai mai uya ndeinetsana naye mai uya, dai ndaiziva kuti nguva yakadai ndichaisvika yekusandamurwa. Mucharipfeka mbuya pamwe namakapfeka rere mucharipfeka futi. Saka ukazvifunga kuti pamba randakapfeka ndicharipfeka futi, ndipo unozoona kuti munhu akakosha kuti ngatigare zvakadii kwete. Handei togare zvakanaka. Kana kumuregerana vanhu ngatese regereranai mudzoke futi pamakadii pamakatangira. Handizverenai baba moto mai ngwana mai akuda kuti hey come on jima ndiye mazuva ano kawa ma 82 80 andi awo ndi mbuya munoziva kuti ndi mbuya ma 58 62 64 awo munofanira kungodi tinogara zvakadii andi togara zvakanaka.